mukuwasha wangu akarwara. Arwara ndamutora kunhu ndasvika kumusha kwake kuye. Zvikanzi ndikuenda namama hakuna munhu anokwanisa kundichengeta. Ndobva ndatora mukuwasha webva tauya naye kuGatsi pamwe. Ndagara naye kubvashakira mumaoko mangu. Ashakira mumaoko mangu hama dzebva dzauya bva dzati tinoviga kwedu kumusha. Bataenda kuye kuye. Ndaenda bva ndasiya ndakangoviga sanhasi mangwana acho nachibva tadzoka. Vana vaye yanga iri mu19 December 20 vana vaye hembe dzeChristmas vapasangana chekuti hapana. Vanangowasiya kuhama dzavo. Pangoti panopera 2 weeks kubva vauya nei vana ndiri kuona vari kutoti vakuuya. Kubva ndadini kubva ndanzi tambirai vana bva ndatambira. Taenda kunyaradzo. Ndaenda kunyaradzo kuye kuye. Tiri kutoona kuti vana vazvinzi vari kuenda takurai chivana. Kusvika taenda kukoti zvikanzi vana ngavaende kupi munochengeta ndimi. Zvine inini kubva pane chikafu pane sipo pane zvese. Ndiri kuona. Vana vakura sei? Mumwe ane 12 years, mumwe ane 10, mumwe kane 5, kamwe kacho kane 2 years. Usa vakaita zvokutokwizwa basi vana vemwana wenyu musikana. Asi vana vandini ndiri kugara navo mukuwasha wacho kurwara akatomborwarira futi mumaoko mangu ikoko futi zvaoma futi kubva vanditi takurai munochengeta ndoti ndimi amai masara ndimi motokwanisa kutochengeta nokuti amai yake vakafa. Mukuwasha uyu aigara kupi kumusha? Kuchegutu. Kuchegutu. Usa mai yacho ndiwo akatanga kushaya here pavana vevana? Vese vakangoteedzana kushaya. Vakateedzana. Gore ripi? 2017. Satoti rubatsiro rwamungada rwakambira sei? Ini ndaida rubatsiro rwokuti kubva pane chikafu zvokuti vana vandiwandira. Kubva pane chikafu chikoro zvese. Iyo vana vari kuenda chikoro here? Vari kuenda chikoro. Mumwe ari grade ani? Mumwe ari grade 6. Kamwe kari grade 4. Mumwe ari kuita ECD. Kune kamwe kacho kasati kakuenda chikoro. Imi magara mune imwe mhuri here yamamuri kuchengeta? Hena ndine vairi. Mune rimwe basa here ramuri kuita kuti munowanawo mari yekuti munge muchiriritira mhuri? Handina. Handitorina kana basa. Saka vangada kubatsirai vanokubatai panhamba dzinoti chii? 077 50 10 365. Zobusa zaro richi? Audrey Isa.